Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Tichitanga vhiki redu musi weMande kudai. Zvinhu zvese zvichifamba zvakanaka. Toda kutenda vese vanotipa nzeve patiri kutaurirana nenhau dzekuvaka nyika yedu. Totenda nekuda kwerevolution ino. Nekuti revolution ino ndiyo yega ichaunza tarisiro kuvana veZimbabwe. Tese takamirira kunaka kwezvinhu kuti tigone kufara munyika yedu. Tiri kuona kuti ZANU-PF iri kuda kutiisa mugiya rekurwa. Nyaya yekuti vanhu vanoenda kuhondo vodzoka vaine mangoromera, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Matambudziko eZimbabwe chinhu chataifanirwa kuwirirana pachedu, kuti vana veZimbabwe chokwadi muri kutaura kuti nyika ino haina chipatara. Chokwadi mushonga hatina muzvipatara. Ichokwadi vana veZimbabwe muri kutaura kana muchiti migwagwa yedu haina kumira zvakanaka. Izvozvo zvinhu zvataifanirwa kutenderana kana dai taiva nemwoyo umwe chete wekuda nyika yedu. Asi tine dambudziko rekuti vamwe varipo pakudya uye zvakare havasiri kufungira ramangwana. Asi Mwari wamasimba ose anotipa mwoyo wehumwe chete kuti tigadzire nzira dzemasoja tichibatsirana. Naizvozvo tinoramba tichiti mhuri yeZimbabwe, batanai kwamuri ikoko. Dingindira redu rarekuchengetedza upfumi hwenyika kuti tigone kuchengetedza upenyu hwamangwana. Future yedu iri mumaoko medu vana veZimbabwe. Pamuri kuona vese vari kuita senge vasinganzwe tichitaura, inyaya yekuti vari mumacartel agreement asingatendere kuti vasimudzire vana veZimbabwe. Nyaya iri kuitika muZimbabwe inyaya iri kuitika muAfrica yese. Dambudziko redu nderekuti tine vanhu vasingade kusimudzira upenyu, vanhu vakaweponaisa nhamo kuti varambe vari muzvigaro. Naizvozvo takati ndo inonzi hondo. We have driven this revolution to a point where our people understands kuti pane mukaha pakati pevapfumi nevarombo. Asi varombo vakamira vari vega, vapfumi vakamira vari vega. Saka izvozvo ndo zvatiri kuti semhuri yeZimbabwe, batanai mudanane uye zvakare mutaurirane matambudziko enyika ndokuti tigone kuenda mberi. Vari kunetseka vazhinji kupfuura vakagarika. Naizvozvo chatinoda kuita ndechekuti isu vari kunetseka, isu vana veZimbabwe, let us stand and defend our country. Tese takadaro, ngatisimukei tidefende nyika yedu. Toda kutenda nekuda kwekuti vazhinji venyu manzwisisa kuti pane nzira dzatinofanirwa kushandisa kuti tinge tichibata macorners anoaffecta nyika. Takaiti inonzi hashtag press the reset button, the button of dignity munyika yedu. So nhasi tine timu riri paground riri kutaura nevakomana vanoita zvemoney changing. Tavatuma kuti vafambe across the country. Kana vakagona kutaura nemunhu umwe chete, kana vakagona kutaura nevatatu, asi ngavange vachitaura navo kuti iri handiro basa, nekuti mwana waunozvara is not going to be a money changer. Vana veZimbabwe
garai mazviziva kuti don't get used of solving permanent problems using temporal solutions. Izvozvo hazviite kuti rudzi rwedu rwende kumberi. Takataura tikati smart colonization yakauya kubudikidza nescam inonzi employment through the way investments ari kuitwa nevapambe pfumi munyika medu. Asi kuZimbabwe zvinhu zvakatonyanya kumira kushata nekuti paita exploitation iri kuuya every day, and isu vana veZimbabwe we are on mass exodus. Ruzhinji rwevana veZimbabwe vanofanirwa kuti vacontributa mukuvaka nyika vari kubudiswa munyika nemamiriro akaita zvinhu. Ndosaka muchiona kuti youth yese iri energetic, iri kutsvaga zvekurarama nazvo iri kunze kwenyika. Idambudziko ratinaro sevana veZimbabwe. Izvozvo zvinoitika chete nekuda kwekuti nyika yedu iri mumaoko evanhu vari wrong. Naizvozvo tine zvatinofanirwa kuziva kuti tikabata masectors iwayo anotanga kuaffecta the network of looting which is happening in the country. Chekutanga inyaya yema-money changers. Ma-money changers kune vari kuzviita on a good faith yekuti vari kutsvagawo kurarama. Asi one day sacrifice is not going to kill the entire generation. Tinofanirwa kuzvimisira kuti tipinde mumatambudziko echinguva chidiki asi tichigamuchira zvakanaka zvinouya nekuda kwekugadzirisa kwatinenge taita nyika. Saka ma-money changers mese, we are not there to fight with you because hatide munondo munyama yamukoma. Isu tiri kuuya kuzokupai mashoko. It is something which we need to do. Mashoko iwayo ari kuuya nema-ambassadors edu anenge ari paground. Ma-ground force foot soldiers vachange vachiuya vagamuchirei tichitaura navo. Zivanai nekuda kwekuti a greater project is ahead. Hazvisiri kuitika mu-one town, hazvisiri kuitika mu-one growth point. We have got a plan to cover 36 constituencies as of today, and by the end of 2 weeks we are going to cover 210 constituencies. Asi ma-ambassador iwayo vakapararira, vane kwavanosangana ivo pachavo, vanogadzira ivo a team inokwana kuita 40. That is on the constituency level. Ma-ambassador e-revolution, vanhu vanodzidzisa, vagara varimo mumaruva vachiita mabasa akasiyana siyana. They know how to talk to the people. Saka regedzai kuva aggressive. Don't defend the wrong. Batanai navo, chinjanai manamba, batsiranai. Nyaya iripo ndeyekuti we want to defend Zimbabwe. That's the spirit of patriotism. Tichiita izvi, unogona kunga uine mukana wekuwana a meal iwe pachako sedunga munhu. Asi mwana waunozvara anoda nhaka. Unogona kuti uine mukana wekubata mari nhasi, asi mwana wako wauchazvara achadawo mari. Nyika ino iri kukokotwa ndiyo nyika inofanirwa kusevha zvizukuru zvatiri kuzvara, nekuti mangwana tinenge tisina upenyu kana tikava so cruel kuti tinotora mbeu tichikanga maputi. Ndo mamirire akaita zvinhu muZimbabwe. Therefore pamberi nemweya wekubatana, pamberi nemweya wekushandira pamwe chete, pamberi nemweya werunyararo, asi chatinoda ndechekuti batanai imi mhuri yeZimbabwe muchiita kuti nyika yenyu ichengetedzwe. Pane a very good project iripo pamberi,
So gamuchiranai ikoko. Don't be aggressive to one another. Change tichikupai masignals ekuti muite zvamunofanirwa kuti muite, asi pakupedzisira mhuri yese yeZimbabwe ichafara. Saka mamoney changers mese muri mumatowns, muri mumagrowth point, vamwe venyu muchawana vaenzi vachisvika. Please join the revolution. Zivanai nemacommanders enyu uye zvakare tishandire pamwe chete. There is an ongoing looting which is happening using a great network which was created to make us fools. Asi tiri kuti kudii? Tiri kuti pamberi nekurwira upfumi hwenyika. Mazviita.